Chipo nechipopai. Magetsi aenda. Saka unotarisei uchiti meso bwai sechipopai chiri kudya pai? Chirega zvangu ndikuudze nyaya yechimwe chipopai chaidya pai chakasunga tai. Paivapo pasi zvapakanga parohwa nenyundo paive nechimwe chipopai. Chipopai ichi chakasangana nemumwe musikana ainzi Chipo. Chipo aigara naamai vake vaive shirikadzi. Chipo paakasangana nechipopai chakanga chakasunga tai chichidya pai. Chipopai chaidya pai chichiti mwa mwa mwa, mafufu epai achienda patai. Mufunge zvenyu, Chipo haana kana kumbonyara. Akati kuchipopai, imi baba imi, ndipeiwo pai yamuri kudya. Chipopai chakasekerera chikati, pai ndinokupa kana uchida kuita mudzimai wechipopai. Chipo akati, Chipopai, kana ukanditengera pai dzakawanda, ndinobva ndakuda. Chipopai chakatengera Chipo pai dzakawanda zvekuti Chipo akashaya kuti odziisa pai. Nekuda kwepai, Chipo akabva atiza amai vake akanogara nechipopai semudzimai naye. Saka Chipo akanga ave kunzi Chipo chipopai, achigara nechipopai chakasunga tai. Rimwe zuva, chipopai chakati kuna Chipo, handei ndinokutengera pai. Asi mira nditange ndasunga tai yangu, tigoenda ndakachena kunge zai. Vakakwira kombi. Chipopai naChipo vakanetsana naWindi. Windi akati kuna Chipo, uri kuenda kupi nasekuru vako? Chipopai chakatsamwa chikati, handisi sekuru vake, ndiri murume wake. Vanhu vese mukombi vakati, nekuti Chipo akanga ane makore 14 chete. Windi akati Chipo haana kufitana nechimudhara Chipopai. Vamwe baba vakati Chipo akanga ari mwana mudiki kuti adanane nezidhara. Vamwe amai vakatiwo Chipo aifanirwa kunge ari kuchikoro. Mumwe womukomana aive mumukombi akaita hasha akati Chipopai akatyora mutemo nekuita Chipo mukadzi. Saka kombi ngaipinde pamapurisa kuti Chipopai asungwe. Chipopai naChipo vakabva vatiza mukombi payakanga yamira pamarobhotsi. Asi tai yaChipopai yakabatwa nedhoo rekombi pakuvhara. Chipopai akabva atsikwa nekombi, asi haana kufa. Hembe yake ndiyo yakasara yadhinda matai ekombi. Saka Chipopai haana kuzotengera Chipopai kana kumuti bye naye, nekuti akabva asungwa nemhosva yekugara nemwana mudiki semukadzi. Chipopai ari kujeri rekuchikurubhi kusina pai. Kana tai haachasunga, and don't ask me why.